Kutambirai muimba ile kwa madzaya masvika changamira amadziva mese moya muri munhu makagara ikoko muri vatongi. Nyaya yokwamadziva inoiswa patebhuru, mumwe nemumwe ataura zvinhu zvake, imi makateerera. Kuno kumwe kokuti kana muchitaura mashoko munoti vakagara ikoko ndivanopedza nyaya. Vanoziva bhora, mutambo webhora, vanogara kuteresi ndovanoziva kuti ninga anogona. Saka makagara kuteresi kudaro tiri tese tiri pamwe chete, vari kuno novari ikoko, tese takutamba bhora rako yapamberi. Simuka yamani, simudzai ruoko rworudyi, muchateedzera zvandichataura nditi mudare rinoramba madziva. Dare rinoramba madziva. Ndichataura chokwadi. Ndichataura chokwadi. Panyaya ndauya nayo. Panyaya ndauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Mwari ngavandikomborere. Garai pasi mouchira. Simuka shamwari. Simudza ruoko rworudyi. Mudare rinoramba madziva. Ndichataura chokwadi. Panyaya ndauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Gara pasi woombera. Dzokorera musoro wenyaya tarinzwe. Yakudaro ndibire pachena pamusoro pewanano yedu. Ndo makuriro amakaita kamwe. Vangu. Saka dare rinokukumbirai kuti mupande nyaya yenyu vanyatsounzwa. Ari kumashure ndiani wenyu? Iye hazvadzi yangu. Ndiye zvara baba venyu. Izo hembe muchipfekedzere. Right, famba. Pamusoro ichangamira. Inini kuya kwandaita kukwira dare rinori ndakwirira murume wangu. Ndakauya musi wa 16 August gore rapera. Murume wangu akanga ndine 7 months asikandipindire mumba asingadyi chikafu changu. Ndakangogara pamba kusvikira anditi ibva pano uende kumba kwenyu. Zveshuwa ndakasimuka ndikauya kumba kwedu. Ndauya kumba kwedu ndakagara 2 weeks ndiri pamba pedu ndichifunga kuti murume wangu achateera. Ndakabva ndaenda kudare kwa sabhuku Nyamuparadza ndakanokwira ndichida kuedza kuti ndigadziriswe nini murume wangu. Murume wangu akashedzwa 2 times haana kuuya kudare kwa sabhuku Nyamuparadza. Sabhuku Nyamuparadza akandinyorera tsamba akati nyaya ngaiende mberi kureva kuti ashora dare rangu. Nhasi uno ndauya mudare rinori kuti murume wangu akwanise kundibudira pachena. Izvinozvi ndane 8 months ndiri kumba kwedu, murume wangu haana kuteera kana kufona. Ndo nyaya ndauya nayo pamusoro pedare redu. Saka iwo utori nhura zvako handiti? Nai. Utori nhura wakadaidza kwaSabhuku. Ini vamubvunzo ndati wakashedzwa kwaSabhuku. Ukasaenda. Nekuda kwei? Ungoenda sando kwanga uchiri sana. Ndakasedzwa sana asi ndarauri ngatinosesana Saturday. Ndakati ndikukumbira mukana wekuti nditese ndakawana muridzi wevandiri kushandira akandipa next week ndokwanisa kuti ndiuye ikoko. Waizviita uri kupi izvozvo?
Ndaitaura nawo pafoni. Kusei nasi wauya panapa kunokumbira. Kumbira ndauya Kwa sababu kwa unakwenda kunokumbira, kunosvika paari kukumbira. Apa sei nasi panapa wauya kunokumbira. Inyaya yekuti pandakauinzwa masamoni andakauya nayo. Rega tikuudze. Isusu tinotofunda matsotsi. Ndozvo tikutaura. Sabhuku katosvika changamirenga unotaura kuti mutonge chikwereti. Kana sabhuku achitarisa nyaya dziri kutaurwa nemwana uyu, anga ane mukana wekukutonga futi mahara. Asi wakati handiende kuna sabhuku wake. Asi mistake wanga uchiita manje. Sabhuku iziso ramama. Uri kuzinza chamwana? Nisumbire kuti zinza. Sabhuku iziso rani? Iziso ramama. Kutaura kuti ziso ndorinoona rozodza system yese. Saka sabhuku aikudaidza iye nyambaradza iye iziso ramama. Nanhasi tiri kutoti wakatoshora dari ramama. Nekuti ukashora ziso washora muridzi warini. Hapana chakutadzisa kuenda padanda sabhuku osvika ogara. Sabhuku ndauya asi dambudziko randina handina mari. Ende ndakutoona kunge watowanika hunhu hwekutaura kuti handina mari. Wangonzweka neexcuse yekuti handina mari. Uchiziva mhosva dzako. Wakapedza kumenzera rini? Ndati wakapedza kumenzera rini? Rini? Aiwa, unoti changamiri. Mubvunzo wakubvunzwa ndokuda kuti upindure. Zvanzi uyu mukadzi uyu zvaukamufundisa zviye. Hatikwamborana naye kumashure uku. Kwamborana naye. Zvaukamufundisa kumashure kuchirana naye. Ukazopedzisira kumupa rini, ndozvokubvunzwa nomutongi. Right, kana riri gore rapera ezvokuti ari kupiwa naye. Ari kurarama sei? Iwo hausi kunyenga kwarugara. Pindura iyo. Hausi kuenzera here? Uri kuenzera. Saka uyu wakamudzidzisa ukamuravidzisa akaziva kuti izvi zvinonaka. Uri kuti ari kuitei kubva gore radarika. Aiwa pamusoro hana chaanoshanda zvanzi uri kuti ari kuitei. Amai ava kubva ndichiroora tangogara magariro ekuti vanouya vachidzoka uye ndakambovaterawo vachimbouya kare. Aiwa uri kusiya nyaya. Inzwa, uri kusiya nyaya. Tiri kutaura mazwi, tombotaura nyaya. Uyu iye hanzvadzi yako manje. Atorwa nemurume. Murume wacho umutora umufundisa zvaamufundisa mhanzvadzi yako. Murume wacho iyeyo manje wokutora mwana iyoda kumusiya. Anenge achida hanzvadzi yako achapiwa nani kwezvozviye. Kuwamusiya because hakuna nemuponesa kako. Ndomubvunzo wokubvunzwa nomutongi kuti uri kuti kwaari kugara mwana uyu uri kumushungurudza kako. Zvaukamuraidzisa zviye haasi kuzviwana. Pakakanganiswa. Kana kuti uzomubata nechikomba. Ndozvauri. Alright, unozviziva here kuti imhosva kuti munhu wakamuroora wakamubatira kako hapana anomusvika. Handi ndizvo? Wobva wamusiye. Unozviziva here kuti imhosva? Unozviziva? Ende unozva kuti mumwe nemumwe ane marights ake pabonde. Kumudeprive maconjugal rights ake. Mamutaurira chirungu changamiri. Ari kumutorera kodzero dzake. Iwo mutemo cheonyika unotaura kuti mukadzi kuti mupe bonde ringaite 3 months unokutenga uri kunze kwenyika. Kuti uri muno muZimbabwe. Moto unokwira bhazi nakusvika kumba kweujamuri wako. Saka zvaukamufundisa zvomuriwe kuti muri woto kudhivana nemari. Uri kutsvaga zvachataurwa nomutongi kuti uri kumirira kuti uchaona achasvika kuti adye muriwo. Ndosaka auya manje ati yaundiudze pamberi pachangamire baba vangu varipo. Mutongo, zvinoitika panhu akadaro anenge akabvisa mbonani netsakira ikuno chete. Iye ubva abata chikombo taura nokuda muripo. Nebaba akaroora here mbotonyo. Akaroora zingani? Handiti muona zvazvakutaura. Saka kuna zvokunyenga chinoona vanhu. Une munhukadzi here kumba? Ukuwedzera iwe wakabvisa mbonani netsakira ikuno. Kuwadi kutanga wambokanda umwe wozowedzera. Totaura kuti murume.
Wakamubvisira yeye ari kumba. Wakabvisa zingani? Ndakabvisa kusvika pa 500. Mukuru ndiani yewe neuyu? uye mukuru. Saka uyu ndiye akoshanda 500. Uyu akambonanetsakire kuno chete. Une vana vangana? Ndine vatatu. Vesa. Ndikuona zvakuita. Alright, ndakutaura hama kwa zvinhu. Ati chii? Vati vada kuti ndokubachena tichiri tese. Saka nyaya yako uri mukoti bako. Uri kuti chii nemhuri yako? Ati kana pamambosina kwanyatsobata ndesaka vatongi vanga vauya zvakasimba pauri. Ati ndichiri pamba pacho. Handiti? Ndakaita 7 months ndichingorara ndega. Kana chikafu changu mujaya varanga asingacha. Mbedroom mangu anga asingapindi. 7 months handizvo. Then aenda kumba kwako. Abva anogara dzimwe 8 months. Kuroti paane 15 months. Uye asati ava nomurume. Ijeri rakadii. Iwe unogona kupedzera svondo usitoa enzera hadzina iwe. Taura chowati? Alright, mumazuva zvanga zvakanaka. Waivanyavhangana naye mazuva. Ndati kanga ari pazuva racho waniko. Handi usiku hwamairara mukadzi achiri kusvika iwo uchiri kunzwa uchiri kumuda waimurara kangani? Kangani? Usiku mumwe chete waita kangani? Katatu. Zvinochiti 15 years times 15 months. 4 times a year times 15 months. Mwezi une 30 days unoziva. What 30 times 15 times 4 dzawaita pazuva. Wapanisha mumwe wako zvakakura sei. Urikuzviona hamwe izvozvo. Uri kumupinza jera chipinzwa zvaataura kuti ane zvaataura. Mukadzi wangu ndichiri kumunda. Uri kumunda nekuti waona amadziva nekuti anoda mukadzi wake anotenda mukadzi wake. Unogara kupi? Ndogara kutange nhamo. Kusati kutange nhamo, ita patange nhamo parujeko. Ndo paunogara. Apa patange nhamo. Makiromita mangani kusvika pana adzimai vako? Kusvika panyambaradza. Ukatofamba netsoka unosvika nzvimbo dzakutara ndodziziva. Dzawanisa 10. Padhuzenga. Uchidikura pakatatu. Tanga mbiri makambodzidzisa patange. Ndakadzidzisa patange nhamo nguva yekukurisa. Rujeko itori kumberi. Saka iwe ndokutaura iwe kuti ipapo paita 15 months. Tongoti 8 months. Uchitadza kuuya pafambika netsoka. Toti uri kuda munhu ngendambada. Taura tizvo. Chakandikanganisa kuti inini ndiwe kutetere madzimai angu. Vakauya shwa ndakapera. Saka kuya kwavakaita inini ndakafonerwa ivo ndakavaudza kuti imimi zvatiri kuitirana zvakuda kuti imimi tisangane vakuve nevakuru vangu tiyananiswe tichenesane. Magariro atiri kuita haasiriwo kubva ndivaroore kusvika nhasi ndiwo mugariro kuti vanoenda vachidzoka vachienda ndichivatera vachidzoka kubva 2010 kana sindakanganisira. Atoti wanomusi 30 years. Pagoro vanoenda kangani? Vanoenda kana kuri kutoenda vachidzoka. Hatidi munhu anoenda. Tati vanoenda kangani pagore? Vanotoenda kumba kwavo pagore rega rega. Iwote Kumashure ndaiteera asi ndakazosvika pakuti vanoenda vachidzoka uye ndichivatambira. Chii chinenge chambovaendesa? Pamusoro ichanga ndiwo nyaya yanga ndichiti nditaure nokuti ndiwo nyaya. Taura kada kubvunza. Pane utano hwavo. Ndozvatapfekera magauni. Chii chikumbovaendesa? Chiri kuvaendesa inyaya yekuti shamwari yangu ndo shamwari yavo. Inini pese pandinoti nini wandashamwaridzana navo ndiwo anoitawo shamwari yavo. hausiri kutaura nyaya.
Shamwari yako iwewe ndio shamwari yako. Waita zana ama ndio shamwari yako. Ndote ama ya Vangu ndio shamwari yangu. Okay, tote aba bora ndio shamwari yako. Ndio shamwari yangu. Ndio munhu wanozo kutanda kushamaridzana nawo. Ukutara kushamaridzana kuti tawatidza banana zokutowirirana. Ayi, uri vanobvatanga kudanana neshamwari yako. Vanozvatanga kudanana neshamwari yangu. Waita shamwari ngani sofadza wa? Vachidadza shamwari nhatu. Dzese dzakadanana nadzimai vavo. Ndizvozvo. Oh, right. Uri right zvokutaura. Dzadadana nadzimai yako shamwari dzichakaita chii? Chandakaita ndechekuti kumashuro patainetsana ndaita muri kuona imi madzimai. Inini ndakavarambidza foni mumba mama. Utondisiya gwema wandinawo newe. Ndati zvaita saizvozvo shamwari yako yanyenga mukadzi wako uyu. Iwe wakaita sei? Ndakavabhana kuenda kumba kweshamwari yangu. Uye ndakavati inini shamwari yangu musambofa mambotaura neshamwari yangu. Inini pandiri inini handisi kushamwaridzana neshamwari yenyu. Saka imi mishamwari dzangu inini dzisiye dzakadaro chero dzakauya. Ndira tibvunzwa ane weakness ndiani iwepo mukadzi here kana kuti ndiwe neshamwari dzako? Ndira mubvunzo. Ane weakness mukadzi wangu. Iwe anouya neshamwari dzikumba ndiani kuti ava vadzizive? Shamwari yakazikana sei navo? Neava. Saka kuti ava ndovakutipa shamwari dzako? Kana kuti ndovakunotsvaga shamwari dzako? Taura toda kubatsira. Nokuti ini zvinondinetsa changamire nokuda kwekuti mira ndati anouya neshamwari dzako kumba kuti ava vazodziona vadzizive ndiani. Saka uri kuri neshamwari dzako kana unoshanja? Kubva ipapa ndishamwari neshamwari dzo. Saka mira mutombo. Saka hauchisina shamwari. Handina shamwari izvozvo. Saka kana ava vakauya ndagara navo hapachisina dambudziko. Ende iwe usati kutotambisa pfungwa wati adzimai vangu vaiti vakaenda utera ndobva ndazosiya vanga vakuti vakaenda vodzoka vega ndovatambira. Iwe chena mwoyo yako ndeyeye kuti munhu aenda dzoka wega uri kuziva kuti anga tidana neshamwari yako womutambira pamba. Ini ndakatoona kuti ndomuraramiro watakuita nemadzimai. Unomborwara iwe. Unomborwara pakurarama kweupenyu hwako. Kuti iwe waziva kuti ndanyenga mukadzi wako uyu. Mukadzi wako oenda kumba kwavo. Odzoka futi. Ouya ane. Wakamubata here mukadzi anochikumba? Ndine zvandakaona. Aiwa ndati wakamubata here. Kumuona ndaimuona. Wakamuona. Ndakati chuya titaurirane nokuti vanga vari vaviri vakadzi vangu vese. Vese vanga neshamwari? Vanga vane shamwari yangu imwe chete. Vese vachatu? Ndakatumwa tende mupirwa zvinhu vasiya kuzokupirwa zvinhu izvozvo vatanga kuita zvinhu. Saka iwe uri kumbowaendezeriko saka ndiwo kutotsepa vanhu. Saka iwe uri murume. Wozera kutoziva zvako kuti iwe chokwadi une matambudziko ekuti une vakadzi vako tu vese vari kupota vachienda kune mushamwari dzako. Zvinoti unokwana. Alright, sekatidai owo shamwari. Uyu mukadzi wako andizvo. Anga achidana neshamwari yako. Umwe wacho mudiki anga achidana neshamwari yako futi iyo. Handiti? Uyu akabva aenda kumba kwavo. Kwauyu mudiki? Akaenda kumba kwavo. Saka apa ugara wega? Nemumwe mukadzi. Wechidhirisa. Haasi kutorwa kuti neshamwari. Aiwa, parizvo ndakana shamwari. Hausisina shamwari. Sei usisina shamwari? Ndakaona kuti pamwe problem inobva kushamwari kana kuti inobva kune madzimai angu. Saka ndenge ndigare. Aiwa. Iwe shamwari yekutoera mukadzi neidwiri. Isiyasafamba kufambira futi. Inonzi shamwari yekutoera mukadzi? Inonzi anyone. Anyone? Chibira. Imi hanzi muri kutorwa kai? Ndopa kutusuma upa. Pamusoro ichanga. Taurai tinzi kutorwa kwamuri kuitwa. Inini kutorwa koko kwakutaura nemurume waina handikuzivi changamire. Ndofunga murume wayo achinditora tichienda kumba kwavo ndichinoroorwa mukati memusha wavo. Murume wangu inini anga norushuzhu aiuya neshamwari yake izvozvi ari kuramba kuti shamwari iyo haashamwaridzane nayo. Vakaonekwa vari vese vanenge vatori vari vese. Handina kubvira ndatova neshamwari. Right, taura aiuya neshamwari yake zviro zvaita sei? Aiuya neshamwari yake kubva muchiroorwa aiuya neshamwari yake ndiye ari kutaura neni wacho.
anyway ndiye wauya naye ndobva zvafamba sei achiuya kumba naanyway ndina anyway taingomhoresana kana chiri chikafu ndobika chikafu ndovapa vese vodya vobva vabuda vaita sei voenda ko izvi kutaurwa machinasi zvazvikaita pamusoro ndokwatiri kuda kwazvikaita ikoko ndakauya kuno ndanetsana nemurume wangu right ndauya kuno kune hanzvadzi yake inogara kuna Mupfure kumba kwandogara inini funga anyway akauya kuna Mupfure ndine nhumbi yemwana wangu wenhamba 2 andanzi ibva pamba ipapo naiye futi murume wangu ari paRarare ndobva ndabva ipapo anyway auya kuna Mupfure ndopaakandibvunza kuti pamba pamagradhi ndepapi ndaitoenda kuBhoro ndakasangana naye parodi pakati pevillage apo papasiri pekuti tati pahwanda pakati pevillage ndakamunongedzera ndikati pamagradhi ndepapi ndiapa akati andoda kuonani gradhi ndakazonzwa foni yako kubva kumurume wangu akunditi zvauri kuita ikoko ndikuzviziva akafonera amai vangu akati nhumbu yanayo iyoyo haisi nhumbu yangu yemwana yangu inini nhumbu iyo ndeya anyway uchazoka uchawana chi preparation iye ari kuHarare zvadaro ndopatikazotaurirana ndikati inini zvauri kundiudzezva anyway ndakangomuratidza pamba pani pamagradhi ini zvauri kutaura ndizvizivei handidanana anyway ndoti ndine nhumbu iri uku yakura ndotanga kuita zvechihure ndofunga ndakamubvunza kudaro murume wangu papai ndopaakazodzoka akazouya musi wandasununguka mwana ndopaakauya atofonerwa nehanzvadzi yangu mudiki anondisira inini kuti mukadzi wako arwara ndopaakazouya nebhegi repreparation kubva ipapo haana kuzoitaura nyaya iyo ndo yaanokutaura nhasi tiri ndomumazira ndoita chaka saka paripo enyu wacho paakambowewo zvake kumasaidzi ikoko kuno vanhu varambana akambozviitawo enyu ika zvamanje zvamanje handikashanda makazoita mumwe mwana kuseri makatozodzokera mukaita mumwe mwana sanduniyo iyo imwe oimwe pati vatiudza zvaenyu ika ndataura kuti ndinoshamwari dzangu nhatu pamusoro weimwewo uyu murume wendimambara uyu ndiye anoti mambara ari kukomera mukadzi uyo nokuti mukadzi anga asisamude nyaya yekutaura mumanzwa mamubvunza baba akati kakama pindura mashoko ese amamubvunza uyu ari kutopomera mwana uyo kuti amupomere mhosva yekuti anochikomba vakadzi vese vaenda iye vakadzi vese wabata nechikomba chibodzi vakadzi vangatiwaenderei muno vakadzi vakati tinonyaya yatinayo miratidzo unovakadzi vaenda vaenda vani ndakaenda kwakawandikahambana nayo kokutora vatichina tuuchinavo oavantu vamwazvezvituku osaka miratidzonzwa iwo uri kuti chigombo wamiri wati vachadzoka vega uma apete taura nyaya yako kumira kutera kwandakaita ndikuti ndakafonderwa nomuprisi wasabhuku ndakati ndiri kure ndipewo mukana saka panguva yandakati ndipewo mukana ndichifonerawo mukuru wataishandira akanditi ndiri kuya mandi saka ndikupai mari maenda kana madiwepo vandafonera musabhuku yekuti muprisi wasabhuku kuti nochi ndiri kuya tati 8 months hauna kuteera dzimai uri wana foni yangu iyi ndinoida zvekuti ende munondogara ndikaudza vanhu ndidanana semadiro amunoita foni taisaone paikaiswa namai waona paizo inogara iri pedyo nani havapedze mineti vasina kutariswa kuti zviri kuitika pachii makaita rubero rwezvi zvinofamba zvinewe kuita 8 months mukadzi ari kwakari kwakutoti pane rudo here ndokubvunza iwe pane rudo here kabadaro pane zvinenge zvichikanganisika ndozvandabvunza kuti tazvinzwa zviri kukanganisa but kana paita mumwe 8 months ari ukwake pane rudo here changamire pamusoro uyu munhu ichitsotsi ane vakadzi vairi handiti vakadzi vaviri avo vese vakadara noshamwari yake vakadzi vese vakaenda kumisha yayi yako ndozvataurako abva atora mukadzi wechitatu ndowaana izvo todangoti tifambe nezvakanaka unoona pari kunetsa nyaya yavatomusematarakita kwaumwe tikuti uri tsotsi nozvikonzero uri kutaura mazwi ekuti shamwari dzako dzaukatora uchinadzo kumusha pako
uchidziudza kumadzimai vako dzavachataura pana pavari kubika saka vachikupa chikafu muchidya. Iwo pamusoro pozvonipa ukaona pane shamwari dzako idzodzo ukatora mukadzi wako, hauna ripoti yawakapa, hauna kudare kwawakaenda kuti utaure kuti ndatorerwa mukadzi nemunhu. Nai varukwe, ukatorerwa mukadzi wako nemunhu chinoitika chii? Wakaenda pasi wakaenda kwasabu here kunotaura shamwari yako yawakaona ino mukadzi wako aida uyu kana kuti akaenda wakaenda kwani? Ndakaenda kwasabu ndo kwavakatano. Uchitanga kuti chii kwasabu? Ndoti tiyananiswe Ah, nyaya tigadziriswe. Wakagadziswa ndanani? Ini madzimai. Aiwa ka. Unogadzira madzimai here kana kuti unotaura nyaya yechikomba chawabata? Uri kufungidzira here uzvikunga changu? Uri kufungidzira here kuti mukadzi wako aihura kana kuti wakabata mukadzi wako achihura? Uri kufungidzira here kana kuti wakabata? Ndinofungidzira Saka kana uchifungidzira ka zviro zvakutaura panapa kuti usafungidzire kuti uyu munhu ari kuhura neshamwari dzako dzawakatora ndiwe kubva nadzo uko kuti dzisamusha mako. Ndopanapa kubvunza paya kuti wakakwana here iwewe kuva murume, nokuti kana uri kuti iwo unoshamwaridza unotoziva kuti shamwari dzako ndodzokutora dzichitora mukadzi wako pota uchienda kwako uchitora mukadzi wako uchidzokera vachidzoka futi uchiuya nawo chete. uchienda nawo chete. Saka ndabvunza kuti hazviitike kai Right. Plus kuzosakurirwa minda miviri iwe uripo. Andopanzwisisa. Zvine mubvunzo izvozvo. Uri kuti mukadzi uyu aisakurwa. Uyu aisakurwa. Handi ndizvo. Iwe uripo. Wobva wanyepa panapa kuti andai vaenzera ka4. Munhu anenzerwa ka4 anowana mukana wekuenda kumusakura. Iwe. Ndikukubvunza zviri straight, pindura usamhanye kuti pamusoro ndati munhu abva kunosakurwa kana usiku humwe chete. Masikati obva ati ndakuda kunosakurisa futi kunze. Endi dambudziko iri harina kuitika pamukadzi wani kutaura kuti nemumwe wacho futi ndozvaaita. Isusu pane patinosvika pekuti poto kaibikira sadza ukaona yapisa sadza, weibikira chimudu yopisa chimudu, taakuchitarisa poto. Inogona kunge iri ndiyo ihonzeresi. Nyaya yauinayo iwewe hausi kuroora. Wanza zvandiri kubudza? Hausi kuita sei? kuroora. Hausi kuroora. Ukanyatsorora zvakasimba unogona kuona kukosha kwamadzimai. Saka hauna rose pakuenda kwomukadzi nekuti unenge usina kuroora. Zvandiri kukudza uri kuzinzwisisa? Chipari usachiedze kana usingachigoni, chinokufufutira. Kazhinji ndo zvazvinoita kana uchivavarira zvinhu zvausingakwanise. Tinazvo zvipari asi takatenda tikabvisa. Mutongi chinoramba chichindidzora ndechekuti ndikagaya kuti ndakabvisa zvakati. Handidi kuvashaya. Bvunza muzukuru wangu. Handidi kuvashaya. Nekuti ndakabvisa. Saka iwe zvinokurevukira 8 months. Ko ndakabvisa iyi. Ndakabvisa $20 mbonani. $20 takirai kuno. 2010. Ngaziende. Mutongi tikataura hedu masiku emunhu itsotsi. Utsotsi hwake manje ari kuya pamberi pevanhu vatonga vanhu vakawanda vanonyaya dzakafanana dzaunazvo. Nyaya yako haisi nyaya iyi. Inyaya iri pachena chete kuti iwe uri kuda kukundika mumhuri. Zvichataurwa nemutongi kuti unonakirwa nekunotora chete mwana wemunhu. Anokuti hauna chakubvisa pfuma, unotora mwana wemunhu, hauna chakubvisa pfuma. Nokuti tikataura nyaya yako kuti tione musoro wayeneso, itipe uremu hwauri kutaura iwewe, tikuona pasina kuti neshamwari dzako dzakukabva nadzo uchienda nadzo pamba. Ndodzawakutaura manje kuti shamwari dzangu dzikundinyengera mukadzi. Wakadziripotera here? Nokuti kana munhu akunyengera mukadzi unotaura ka, ushamwari hupera ka. Inini ava hamadziva avo, angave hama yangu, kana kuti uyu angave hama yangu, akandikwereta mari ka, ingatogara kwemakore, kuti undinyengera mukadzi wangu. Ushamwari hwacho unopera musi uyu. Kana ukamu wacho unopera. Saka iwewe tsitsi dzako dzekuti ukunyengerwa nevanhu vakuziva. Hausienda kuripota. Mangwana wadzoka futi. Unodzoka futi. Wotoenda ndiwo kunotora zvikomba kuenda nazvo pamwe. Kusaka tabvunza pekuti ukakwana here. Zvinoitwa nemunhu asina kukwana izvozvo. Wozanoda mukadzi wako andingakubvunza mukadzi wangu kuziva kuti ari kurara newe mangwana adzoka. Ari kurara newe mangwana adzoka. Usatambise pfungwa, usatambise dare nguva. Wanzwa mfana. Usatambisire dare nguva. Hazvina kutanga pauri zvokurambana nevakadzi. Hazvina kutanga pauri zvokudiba. Kana wakuita mazwi akafanana newaya pamberi pachangamirika, anotirakidza kuti umbirimi. Wanzwa pawatanga kutaura. Vati mufane uri mbirimi iwewe.
Nunya yako kutanga kwa yenu. Kuda kuna kuchitaka kumbiri wako bati bana. Isu mtongo chakupachanga mirongo na kulemera. Ukada kulemera dari no yunulemere. Bana wazo chitaura mtonga. Saka yopo kanyenge wa mkazi wako Neshamwari zako. Nasi panapa nasi waya panapa manje kuti mkazi akuvunza kuti uyaundi kudile pachena pawana nedu kuti kudi manje. Nenye mkazi. Nenye mkazi. Kazi wangu ndo muda. Muda. Nasi dari kuti takura mkazi nenda naye. Muchinogara naye. Zvakanaka. Zvisina mhosva yandiri kuona panapa nekuti unotori nemhosva yekusema mukadzi uyu iri panapa. Tatobwetaura kare kuti kusiya mukadzi handi ndizvo iwe uri ndiwakamudzidzisa imhosva ndokusema mukadzi. Wazinzwisisa? Ndachiona sekukomanya kuti hwana hwana ndinoona tapenyera tisuka changa chimbuzi. Atanga anoda kwate zvakawei kumambiri mukadzi wake. Zvakashona yokuita mutwaya wakaona kupenya nakudamuda. Saka ndandikuka po mazuva ekuti awiri pfuma yake zvawotora mukadzi wake anoshungucha zvino mukadzi wake pa8 months. Ugunzwe hero na kutara yo. Indro. Urukuya nayo. Andikutogadzirisa pagore rinokuti ndivapea. Aiwa, taturi nayo lini? Tukubvunza zvinhu zviri padhuze dhuze. Tasiyana nanadombo venyara munovhara kumeso. Mwedzi watikupinda kuna June. Aiwa shamwari, tiri kupinda kuna Mei. Tiri kubva muna April. Uri kuti kudii? Uri kutamba nepfungwa dzedu. Plus June unonga wana ndikunze. Kuri kutonhoa, chando chatangidzira. Yada kutobvisa chikoni changamira. Amusuzona, ada kutobvisa chikoni kuti azokaitika yemana. Aiyo, ngabvise Mei. Juna sasa shika kwa bisa puma. Mkazi wako mudesho. Hatuko kana ashite 7 months uchini mabonde. Ndo ngweji. Bora dusado tawo. Wembo watuba kutori kushamaya. Madzina ya boss watitenda vatuma vesara vari kunopiwa zvinhu. Vati vakazosiya zvekupiwa zvinhu. Ndobva vakupa ndiwo zvinhu. Anditi wembo watuba kutori kushamaya. Ishiri dzanichengeta. Shiri dziri. Zvangaiwa. Angaiwa. Ivo ndo vaida kutibaya saka ndakatende kunopirwa mubayi. Shiri idzodzo. Waichengeta angaiwa kushamari yako. Dzakatama dzichienda kushamari yangu anga nedanga rake. Okay, saka ndobva wati madzimai chiende nipo vaida kurara saka ndakatichienda kudibhusedzi kutienda okay, madzimai kubva aenda kupohangai vaenda kupohangai ndobva zvafamba sei vavadhonza nguva refu varipo vakaita nguva yakakura sei 1 hour varipo vachibatirwa angaiwa saka ndokandakatoteereko ndokandikaona vachitamba vachimanyisana vese vachitotamba tasero ichisvera nani namadzimai angu naeneo mumwe wacho wechipiri mumwe shamwari uyu ndo kutumwa kwangaiwa ndokudanana kuvanhu rakuti chii madzimai ako akaenda ari 20 ati madzimai ako akaenda kuhangaiwa ndobva wazoteerawo iwe kuhangaiwa wasvika kuhangaiwa ndobva waona madzimai ako ese ari 2 vachitamba chisvero neshamwari yako ndobvakudanana ndachikutozvisekawo wega handitika ndatikutozvisekawo wega iwe pfungwa dzako dziri raidzi okay waita zvakanaka vaitamba chikuru miri tambonyazomunzwa wakawana vachitamba chikuru nemadzimai ako ese ari ndangaona asi mumwe wacho anga akamira prewachivese mumwe wanga akamirira padivi vachiita chisvero vati iwe chisvero chinoitwa senge naichoziva imbonoita toni chisvero chavaita tona
Sumuka ya Ya kuti chiswero chake. ndachiswero zvaita itetoni zvokaona zvakona achiita mumwe shamwari yako saka papachina pakuchisherera kana uri munhu wamunhu wamutonga akubvunza futi unorwara here wezva kutaura panapa hazvitaurwe nemurume akafanana newe zvakakwana kana zvichishere wadi kutaura kuti ndikamona achibata mazamu mukadzi wangu saka unachamadzi zvokutaura izvi Nai mutombo. Ivo vakadzi vako hure hwavo vari tu handitizvo mumwe akamira vari tu mumwe akamira apa mumwe akamira apa mumwe achita zvaari kuita nini ende mabatiro acho mazamu akoma wakaonerera zvako saka ukabva wati vanodanana vakudana nemadzimai ava right iwo wakamubvunzawo heshamwari yako tisizvo nemadzimai ava akabva ati akandikumbira regere kuti mistake yandakaita shuwa ndakazoita aiti ndakaita sei ndakadana navo ndaitamba navo uye ndakabata mazamu yavo saka makabatwa mazamu pamusoro ichakaviri nditaure nyaya yekutaura murume wangu. Murume wangu zvedu akatituma tiri tukuhangaiwa nemukadzimina wangu inini anotera wenhamba 2. Ndobva taenda kuhangaiwa, tasvika kuhangaiwa uye akatiti mauya kwadoka. Saka pane muramu wangu ini hanzvadzi uyo wamukuru wangu murume wasisi wangu akaroorwa kupi ikoko. Ndobva tasvika padhuze nepadhuze ndopatakaenda ndobva takutaura nemuramu wangu yetichiseka ichitoti mabikira mukuwasha katipoti kemanhere ana magona ndimuri kuziva tiri kutaura nemuramu wangu yebva taseka chikuwe tiri papi tiri papo. Uyu murume wangu ndopaitera achiendawo kupi kwanga atituma kuyekuyo isusu ndobva tatokwidza obva taenda kupi kumba. Tichisvika kumba ana wakabvunza kuti ndakonei muchiita sei akabva tanga kuti rova asi mazamu akabatiwo zvavo mazamu haana kubatiwa chakaviri woziva anyatsadza kuti akaona mazamu haana kubatiwa chakaviri right shamwari wakabvunza shamwari yako ikabva kuti varegere ukabva wavaregerera handizvo right ngatidai shamwari iwe ndiwo neshamwari yako handizvo kana mune zvamaitira neshamwari yako vanofana kuenda kushamwari yake ndiani pindura mubvunzo iye ndianofanira kuenda anofanira kuenda kushamwari ndini ndiwe ko wambochiendezerei kumadzimai ndakatasero pakubata muro ndaita zvinhu zvandaita kuroti iwe ndiuri kumaexpose akaiyo ndonyaya ndikuona na wozinya munhu chaiaright ngatikachengetedza zvinhu zvangu ndinoenda kokwasha ndega kushamwari ndoenda kuti madzimai chiita sei chidigana wandidzidzisa tombotouraiti zvawakakutuma vachienda wabva wasvika kubatiwa mazamu saka iwowo kuti kudii manje tabati mazamu paita zviura tombotaura nyaya wataura zvinotaura mukadzi wako abatwa zvanizvo asina kufanirwa kubatwa right ukabva warova madzimai handina kuvarova chandaaita ndakavabvunza vese vari 2 vakandidzivira vese vari 2 shuwa tanditamba navo avadii vakabatwa futi vanga vakamira pandikasvika vanga vapedzwa nava handizivi nokuti vakadhonza nguva refu kuti ndizotera unoona munyenya right waita zvakanaka zvino right after wabatiwa mazamu zvese zvaitika izvo hanzi kuti chiiko ndizivisewo pandimire uchiri kutida here ndakabatwa mazamu kudaro ukuti chii ichangamirira ndiri nyaya yakatoitika yakatopera ende inyaya yekutoti haisi yagodini guru yakapera guru rimwe pane imwe shamwari yangu inonzi nyasha akaenda nawo kuhuni ndichibuda kuenda kudharweni ndatovaserungu right uchibuda kuenda kudharweni shamwari yangu ndasina nayo kabridge akanditi ndiri kuenda kwamanda achienda kwamanda ndaenda kudharweni ndichitobuda kuenda kudharweni saka panguva iyoyo ndichizoenda kudharweni ndichidzoka ndakanzwa kuti amai ava vaenda kuhuni nanyasha kusemu ndakadzoka manheru
ma 2 to 3 ndakabvunza madzimai angu kuti ndizvo here maenda kutemerwa huni, vakati hongu. Howa rega ndibombe mombe ndiende kunotakura huni dzacho dzakanzi hadzikwani kuti dzitakurike nengoro. Ndakati huni dzinotemwa nemurume dzingatadzi kuti dzikwane ngoro here. Zvakanzi ndakati dai pamwe maybe dzinogona dzainetsa kutema. Ndopandikaenda kutarisa ndamubvunza kuti watemerwa papi, vakanditi pamuti wamakatema nemi muchipisa matanda ipapo. Ndakaenda kutemerwa tsotso ipapo. Anenda kutarisa ndakaona achikwana kuita masvinga maviri. Saka pandikaenda kutora kuti saka chiwedzerewa huni idzodzo dziite dzikwani. Uye shamwari yangu wauri kuenda naye unokodzero here yekuti unotora shamwari dzangu dzese uyaye wechitatu uchiti mese mushamwari dzangu ndomunhu vanhu vanofambidzana. Iye anditaura kuti ari kuenda kwaamanda, asi ndiko kwaamanda here kwanga achienda kunyika kunokutemera huni. Ndakati ndoyanga ndakandadira kuna sabhukuti kuti yanamiswe iye nyasha. Hanzi wangu wakuti anowedzera kumasvinga wakawana yaye kuti ikwane ngoro wangu wati awedzere huni ndiani. Ndini ndaitoda kuenda kuwedzera huni idzodzo. Saka right, ngatidai zvaitika kuti zvehuni kuti chii manje. Ndopanga nditi changamire. Inini mukadzi wangu ndomuda, asi nyaya inoitika ndeyekuti mushamwari dzangu ndomaanopinda ende ndomaanoshamwaridzana nadzo. Inini handina zuva hwanda randakashamwaridza neshamwari yake kana kushamwaridza nemukadzi, asi inini ndinoshamwaridza neshamwari dzangu. Asi iye ane shamwari dzandaita shamwari dzangu inini ndodzaaneitawo shamwari dzangu. Aiwa, apa hatingati ishamwari dzako ka iwe ndiwe kutoenda kutamba nezvikomba zvemadzimai ako. Ndonyaya kutaura leo. Usarerutse kuti ishamwari dzangu, handizvo. Kana wakutamba nemadzimai ako azvikomba zvemadzimai. Ende kana wabata chikombo unoenda kudarika kuti ndakapata yachiita zvinoti naadzimai ako. Handiti? Saka nhasi kaona paita 7 months usingapindiri mumba nenyaya yekuhuniwa, handiti? Chaipa kuti usapinde mumba pa 7 months chichi. Bosi tikafamba tisina kuchipedza, hatina kwatipenda. Chii chaipa kuti usapinde mumba pa 7 months. Changamire chikafu ndinotsanga. Chikafu ndaitodya uye ndairara naye mumba make. Asi ndakamuti ndinoda kuti kutsvagana tete tigadziriswe panyaya. Ndo zvatiri kutaura kuti panyaya iyoyo ndo yataura 7 months usingarara nemudzimai. Zvakaitika rini zvehuni? Zvehuni zvakaitika zvakapera muna August. Ava vakaenda rini mumba kwako? Muna August handitika. 7 months dzekumashure ikoko changa chipa kuti usavapindire mumba chii? Ndaipinda mumba mangu changa. Isika kutoona pangu kutozotamba neshamwari dzako yenyaya yekuti hauzopinda mumba mangu. Ndopaunozoenda wokwasha. Changamire ndisingapinde mumba mangu vanoita vana vatiri. Une mwana wakaita ipase mwanza. Anotori angane mwana mudiki wanaye nasi. Eka but ndiya kutaura kuti ndangane 7 months asingapinde mumba. Imi chikonzero chaipa chaitadzoka sapinde mumba deshe. Pamusoro ichangamire. Murume wangu akaroora mukadzi waanaye izvozvi waanaye 2020 ndine nhumbi yemwana wangu wavari kutaura mudiki. Ndopandikabva ndatanga kusemwa urumedzwa nenyaya kwete zveshamwari zvakutaura. Ukwanakidza vamanini ndonyaya iri. Yabhutsinyowana ichabva mugumbo. Nomagumbezi nomagumbezi. Saka kuti kudii nhasi? Nokuti inini changamire kuuya kudikeyo ndakatovapa introduction vese. Haisi nyaya introduction. Mira, haisi nyaya introduction. Kana kwaba introduction handitika vane marongotarisa kuti zvinhu zvese zvichangoita semazuva ese. Asi kana vazosvika pakuti vakunyimwa ndipo panoita chokonoka. Wanzvasaura nyaya yekuti hauna kwaba introduction. Vataura nyaya yekuti kubva pauya mabe yangu handi ndizvo ndakazvitakura kusvika nanhasi. Hapana nyaya. Ndambokuudza ndikati chipari chinodano chigona. Uri kuda mukadziri? Kana uchimuda chakutikurikutadza kufamba pachii?
Pawai muda mukadzi uyu wakafamba kangani kubva patange namuchiya pakanyambaraza wakafamba kangani uchimufambira changamire pavakauya gurakapera pindura mubvunzo chakandiita mira chaunonzonza vanhu vanofoira wapanzwisisa inyaya kuti unopindura zvakowo zvaukufunga ndati mukadzi uyu uchitanga kumukonza wakamufambira kanganiko ipapa pauri kutaura kubva pana mupfuura wopinda nepatsakari woenda patange navo wakamufambira kangani saka chikuita sezvo zvichii kana uchida munhu inini ndikuti hausvika mukadzi sei ndikuti hausvika mukadzi uyu ukabvisa chake kunonombonano chete ubva watora mukadzi uchipinda ukabvisa 500 tokutaura kuti ari kudiwa ndoba ndipindure ndiwe ari kudiwa ndoba ndipindura ka aiwa ndati wakaitora mukadzi mukuru wako ndouyu wakabva watora mukadzi wakanobvisa patezvara vako tsvakirai kunonombonano ngendaiwana wenyu imari yakabvisa tsvakirai kunonombonano 200 handiti ndobva wachitora mudiki ubva wanobhadhara 500 uyu wacho unobva aenda kumba kwavo abvaita 7 mani ari kumba kwavo hauna kuonge naye saka toti uri kumuda ii tumutorere hafu 7 dzavo uri kuti uri kumuda ii ndopata kubvunza mubvunzo takuti kuti zvaukamufundisa zviya kuzvipihwa nani uri kutsvaga shamwari dziye kuti dziteere futi somaonera ukaita akubata mazamu dzinoteera kainde zvinomuteera kana usingakwanisi kumupa zvaukamugereka saka mhosva ndoyanipa kana azoteera imhosva yani saka unotora dzinakori semunhu achidokwa navo uda kuvatorera kuno kudai pawakabhomba kwako wakati wakuenda kupi pawakabhomba kwako wakati wakuenda vaienda kupi ika ndoko unoenda kunovatorera kwete kumirira changamiri kana wakushira ambu anzi murume uyu ari kudai muri kuti kudini pamusoro ichangamiri hungu murume wangu anondida but izvino ndaneta changamiri ndaneta kuti gore rega rega ndakarima ndinoenda uku ndichidzoka ndichienda ndichidzoka ndichiendeswa ndichidzoka saka inini ndaneta nhasi wandidira mudare munomu kodanga risiri dare randakudira anga achizondidira kuti saka mamuchada unorume taura nekashoma manga samoneni zvarataura mirai samoneni marivo ramakanyoresa makati chii uya kudare undiudze zvakanaka pawanano yedu ndizvo nhasizvaakuzamai mukadzi wangu ndiri kumuda ini makutsika kudzi ngomira muchataura mwana ndowenyu saka ini makusvike manje akukuda iyo noti saka toti chii pamusoro ichanga murume wangu ari kundidira munhu ndagara naye 11 years murume wangu ari kundidira munhu angadai anga ane shungu nemuza kuti kungoti halo kungobatawo foni uri sei nemwana unodzora pfungwa endi ndo basa redu kavasingadananokubva nokubva ndiuye changamiri hapana kufona hapana kuteera tati nhasi akudai imbosumuka ifoni ipapo sumuka ifoni inosunga zoni indonodzagadzinayakudu vanodanana akanaitone mumwavo akanaiti chii chamaona ane rumera tinoona nekuziva manje behavior yamatotiradza paito tudzoti hapana chii kumurume hakuna rudo kumukadzi dzororo ne vamwe pati mukadzi hausudai asi zvinoita munhu aita munhu wake wandinzwisisa kutoita kunohwa nehano ndamunogagana zvinovanhu
kwenda wakatomandela Right, mamsutaura ati ini mukwasha wangu ndichiona mukwasha wangu hanzvadzi angu haasi kuida sei ndadaro kumba kwedu kunoitika rufu mukwasha wangu hauye anotumira hanzvadzi yangu yega ichiuya kupi kana ukamushedza kuti auye kunokuiaa haite se hauye nhasi kubvuma kwari kuita nyaya yayo inomaonerango ndiri kuona kuti inyaya iri mudaro kuti hanzvadzi yangu yakadzokera amai vake vanorova hanzvadzi amai vake chaizvo anotora chamwari wangu vamuroa saka panhu panopa kutibata sokuti uyu ngaanatsokubuda pachena pakaita zvakakwana ngaari kumujenga achitamba mitare zvaro ngaabude pachena kuti akaida mukadzi wake haregeri mukadzi wake achiroka naamai vake izvo zvino zvinobata izvo zvandinambozviona kokuzinzwa kuti varohwa ndinambozvinzwa zvokuhuni zvekuenda kunotemerwa huni wakachaudzana hanzi zvokunotemerwa huni unotemerwa huni wakazinzwa handindizvo ndakamubvunza wakati chokwadi izvi zvokuti vakarohwa hauna kuzinzwa handina kuzinzwa kutaura kuti nzeve dzako dzine zvadzinonzwa nedzadzisingazwa handindizvo yei ndati nzeve dzako dzine zvadzinonzwa nezvadzisinganzwi uyo akutaura unogara kupiosha anogara kuna mukuru asi akazinzwa kuti hanzvadzi yakarohwa iwowo kugara pamba ipapo hauna kuzinzwa asi zvokuhuni wakazinzwa ukatendeseka mazviri iwe usipo udharwe makamborohwa neamweni kangani vachikurera ichi zvandakaita amwene vangu ndakanopamusoro ingotaura chidimbo vakakurera ichi vakandireva kuti ndaende kusire mwana pamba pasisi vangu ndinoti sisi uyu paakauya makamuza anga atoripo kuingwa nokuti havuna kuzinzwa iwe ingwa ndataura tikati zvehunhu wakazinzwa takataura kuti nzeve dzako idzi dzine zvadzinonzwa dzadzinotapirira kunzwa zvimwe uyu mukadzi paakarohwa wanga uripo handindizve anga aripo hanzvadzi yake inosira murume wangu uyu ndiye akazofona foni kunokumba kwedu kuti muroora wangu ari kuuya ari murodhi arohwa nani namai vangu iwoyapamberi makumbo iwoya pamberi pedare utaura kuti handina kuzinzwa zvakanaka ndandautovhara taure pamusoro changamiri nini ndina mainovara ibhutwe ramo ndiro bhutwe zviri kutaurwa zvekurohwa kwaakaita akauya akaita muchungutsa mutsapinda makasviba roga hanzvadzi iri kutaurwa iyoyo yakafonera inini zvanzi amai itai kuti muende kumapurisa amai vangu vasungwe vandinyadzisa muvheji kurova muroora yakudzi hapana kana chaakadzorera kana kuvatuka hapana inini ndakazofonera mukuwasha wangu ndakati wazvionowo here zvaita amai dzimai vako uyo akandita amai ndinosori nozvaita amai vangu takagara pamba ipapa ndobva ndaenda kunoitaurawo kune varudzi vemusha kuti ndozvaitwa mwana vakati endai kumapurisa inini ndiri ndakazodzora pfungwa ndega iwe shamwari hauna kuzinzwa here kuti mukadzi wako wakarohwa handivaendese kumapurisa hauna kuzinzwa here kurohwa hakachangamiri asi kuchinjana mazwi vakachinjana iwe avazianapa havana kufonera amai vakandifonera vachiti kudii vachiti kokunetsana kwamuri kuita koko chii nhengu mwanangu ndakati andikundira kudedzerwa amai saka hauna kuzinzwa here kuti mukadzi wako arohwa naamai vako kana zvadaro hauna kuzinzwa here fonera nambokuti usaparadzire nguva dare wangu usaparadzire vatongi dare
ende ukatiparadza nguva tichitonga nyaya yavo. Zvakanaka. Wati mukadzi wokumunda. Iwe wati mukumunda. pamusoro ichandamu ini murume wangu kana achindida haga atangaroora. Aiwa musatudze zvekuita. Mukuda muri muwiri. Handi makambokuendeko kumusati maroro. Kuna sema posete condition. Kana makamboenda kunoita vana 3 musati maroro. Sei nhasi makangosete condition. Izvo zvine zvakutiradza kuti pane zvimwe zvikuitika. Mumunda. Iwe wanzi hadzina yakwana kuda. Iwe unowana handizvo. Pa 2 weeks apa uteera hadzina yako. Handizvisisa. Ndozvozotoita sei next date. Handiti? Rudo runotanga nanhangani? Handiti? Pa next court date pachapoti determine kuti imba iyi ngaende mberi kana kuti ngaite sei? Itsemuke zvako. Handizvisisa? Mandinzwa mai? Sununguka. Yeah.